Haya, zilise. Mwisho. Video ya makazi atinazoiona pa Facebook ndicho explain kuti zvaazviita so. Ane moyo. This is makazi sister. Anza kavhuro yake futi album. Oh. Yake bayiro dinyacho. Sanda that's another effect for me to broadcast. I'm happy about the government of Zimbabwe. Seeing the credentials are falling, but paid. I said that as soon as we pay, I was not bonus waka promise. Bonus waka promise. Kuti kuya. Saka we don't want to kuita ngiri kubva kana Qatar, Pakistan, vanhu vaSouth Africa vakatsvukira namakazi. aiwa nemari vanhu vangu mazuva mota dzawanda ufuma mureo ukasvika mutauni nongosvika mota dzingori asi manheru kune kusina moto. Vanhu vakapinda kamudzimba dzavo vanenge vapinda mudzimba dzavo one is the same thing. I hope kuti mhinduro dzedu dzinopindurwa mangwana chaishingira ndotenga kuti uyu mukomana anga achiita kutambura anzwa nekutambura ari kufamba ari wanenge asi united anobatana nevamwe kana ingirino famba nevamwe vanhu andinoona kana foni yako kana vamwe vanhu muchiita zvamune muchiita nokuchiita rese brics. Saka wakafamba uri wani unotambura zvatakaita ndiri moyo I'm Silverstone out hard mupese panotofamba vamwe vanoziva kuti mufanira ashaya vamwe vanhu vekuziva. Alright. But I'm very hopeful kuti zveushe zvati zviri kuita kudai kuchaya zvimwe since takatotaura kuti takatokwana kudhara tichada kumazawana musimbotara zvemusangano inda tachitaura kaiva ndo musangano wataitoita nezuro wekuti mari handingona fanira chavavo mari toda kuti tichinjire zvatakataurira tichinjire ndakataurira navo mukazoti mumaus ndiamwe ari kuti lead the row again maUSD kuti pane each and every transaction in business ari ngoitwa maUSD ari kutonga US kutonga ko British pound inozotonga zvayo kana kuti mabhengi akaita kana kuti ana Standard Chartered nana Barclays but edu futi echivanhu vatema maUS anoita sei ari kutonga zvekuti hatirambe kuti unotoona kana kuti artist munayo paChristmas munhu anenge artist anobva kuSouth Africa Luton Fire akauya kamusa unofanira kuplaya musa 21 ukuprogya unofanira kuplaya futi advent tobva macheso akapedzera kuplaya pamuzimu zvirikuti patinitaona maUS ipapo ngatifare ndo zvimwe zvotikuona kuti hurumende inogona kuzvitadza hurumende inozvitadza manje togaira tinogona kuzvitadza saka ndikatingowana maUS tifare zvingatingoita make sure kuti tikawana maUS tofara zvedu pane kuti tidzure mashure ida mhene dzauya dzikatenga matitbrush wawana ndakapiwa neimwe investor wakauya weclean maclean achiti anzi toda nharaunda ino igara yakachena unorima saka ndikati zvataura zvakanaka unotipawo product nekuti smartness iwande saka pawatipa product akandipa akati make sure that you capitalize with the program that we are giving you. Saka cleanliness yacho
cleanliness yacho yakazoita sei Continue, but pamatoothpaste manje patoothbrush aiwa mbare kandi makazotsvere saka hurumende haiwani hainhonge mumari kumbare kwakazotsva kumusika ndo mamwe madhiri ari kudzoka mashure paka zvinhu zvangowanda kaizvo because meeting yatakaita najoe biden ndeyekuti nothing is going to be plus or minus unless our virtue. Yes. Saka that is the sequence that is moving on with economics, then we know we are right. Iwo wataura najoe biden manje PaWhatsApp, campaign. oh kutonawo Trump No. kumatoothbrush aita sei futi Dual bless. anta ari kuita mari 3 nema-US inenge iri mari yes, something like $2 wati 3 zigi kaimwe 5 zigi haisi kana 50 cents ka 10, 16 zigi 16. ari 4 10 coin. No price. Noti maChina yakauya nazvo ane mashimishini inobika tunhu twakawanda wanda. Right. Sa maChina boy. maChina boy. maChina anogara muno mukandiri muno munogara maChina maChina anogara futi kumanyu maZimbabweans anogara futi kuSouth mamwe anogara kuBritain mamwe anogara kuAustralia mamwe anogara kana kuMadagascar mamwe anogara kuJapan. Alright. Kwakamubuda muZimbabwe uchenda ndichenda kuLivingstone kuZambia. igore ripi That was in 2005. wainoniti Ndaenda kunotenga zvinhu zvearts and culture. Alright. Saka takauya nazvo zvimwe zviri zvemadhoiri zvimwe zviri zvefarming zvakaita sekuchengeta makarwe kozoita futi zvimwe zviri vatirisa label yenzi everlast maita bomda neimwe futi inoita zveboxing. Saka toita plan iri bomda manga mati chimakuru akanyatenyi maita bhoizha manje tinoti tiziise kuti zvakare sekuti belong to the ruling party nezuro takataura nyaya yekuti Pfumvudza yauya minista akapa statement yekuti each and every nzvimbo yega yega iri kudiwa naMwari kuchanaye. Saka mimo sekuti munokugara kwamukaita sekuti munigro munono here sekuti kana mwanzi chimwe manoshanda kuUK kuchanyasonaya zvakanaka nekuti everything looks peaceful. iwo Pfumvudza chicho Pfumvudza zvinova nguva yekuchinja kwesama kwesama solstice kutenderera kwemhepo zvanongopisa kumbotonha sanyati iwo aitenga mariyo $1 US zvako zvavo zvatoita tichikuita tichinyora tsamba dzedu kuna Mwari kudai kuti
kuti utarisira zvakare kuti pfumvudze ngaipinde muhumwe. Pfumvudze ngaipinde muhumwe. Unyore chiba. Azvinonyorwa ina newspaper remusikuru. I'm still in love with you. Ndamufarire. Avarira bakazi. Nekuti music inotengwa. Mutaurira nechirungu kuti akunizoziya. Because your music is interesting and we like it. Maybe in Christmas we're going to be watching part on it. The bonuses that are coming as well. And as well as the freedom that we are associated with. Yes. You are talking as a what? Honorable and? Matsangura. They call me Honorable Matsangura. Great. Someone so love you. Very. Iwe manje. Atomboya pati ndimbe nachucha. Taisangana majubi. Kopi. Majubi ngamuno. Basiga bano. Seri waje. Wale vangamira vasikana vangu. Vasikana vapiyo. Vasikana je. Vasikana notonyoreka. Wamenda kushow yake ile ya Soja Love. Dzakawanda. Imwe yemboita kumatuti, imwe yemboita kuvashambari, imwe yemboita complex. Mbari Netball Complex. Alright. Saka munoti chine sim dance yaMazulu. Yakapika zvakaipa kungo this number nje kana kuti hatina kugeza vanenge vakatogeza zvese zvakakwana yakatopisa no kone wapana wemutoriro waunodzi mutoriro usi mutoriro kana kabrandi kanotobiko kanototengesa aiwa kambwa akaka kambwa kane mutoriro ndosemo aiwa zvakasiyana. Mutoriro haumwiwa navafana. Mutoriro unoputwa kamdara. Kuti hauputwi. Dombo. Alright, kokambwa aka. Somebody. Karaitinda. Clip drift. Two keys. Gold blend. Ko tumwe tune mazita asikanzwisisi kuti. Twakapenga futi because makambani anenge anyasoziya instrument eduri. But vanhu vari kufa kaniri kune kunatumbwa. Aiwa, vanhu vanozongobayana after 5. Motamirana. Vana vamwe vanongoponda vanhu vanongobva zvatongoichechi uchana. Unongona tonakira. Nekuti mumwe ngapi. Handiri hurumende yakapara zvimwe munhu wese anokuita madhiridhiri anoita sonomwari right. Saka wakati munhu akaponda munhu hurumende inoita sei ipapo? Anosungwa? So zvofamba sei? Anenge vasiyadhi. Vasiyadhi ndiwo anobata munhu anenge achiita chitsotsi paanoita. MaCID akabata tsotsi zvofamba sei? MaCID akabata tsotsi? Kana kuti munhu aponda munhu. Anobva musunga. Kana musunga the suspected is under custody of police. The police don't hate people. It means that the suspect is committed a crime. Mapurisa akuwenge nomapurisa anoita mari kudarika vanhu. Haavenge munhu. Vanhu vakaita madhirini vakaita hanzira. Vakapenga kubva zinzi kwii.
saka vanhu ngavamire kuita madhiri manje. No. Wati magara dzimbe zvinoyoi. Oh. All right. Konzinesa nyika isamire zvakanaka nemutemo wenyika. Zvozodzoka zvakare uzopedzere vakunzi kana kuti vanenge vari kana Movement for Democratic Change Alliance government vada kuuraya nyika kuti zvinhu zvitende uswa zviite zvinongo zvavanongoda kana zvechitsotsi zvinenge. Saka tovaita sei vanhu? Hapana. Iri bocha. Manakirwa nekunda. Nakirwa neiwe zvavo. Tese nyika inoita zvekutsana zvakadara pamufana haunyari kupinda neva nekuti vanhu vacho vanotora nguva vachiita zvekutsanana ndokuratidza kuti nguva yepfumvudza munowirirana nemutemo yepfumvudza nekuti pfumvudza zvinova zvinhu zvinyowani kunyanya kunyowani mukusimuka mabhizinesi vamwe vachigara pasi nekuda kwekuti anenge anoita. Saka munhu anodhila nepfumvudza aneti. Munhu anodhila nezvanakaita ndikanzi ndiri agent yepfumvudza. Kana tikange takupangana nembeu kana tikange takupangana kuti motikari takutisana nazvo katakuita madhiri hatizoramba tichingoita patroni wezvinhu zvinoramba zviita zvinenge zvinokonzeresa. Yeucheni munowirirana nazvo here zveizvo zvepfumvudza izvi? nekuti nguva yepfumvudza ndonguva yekuzvizha mazita aya anenge atosiyana ari 2 anenge asiyana. Ndikuona kamune kambani yenyanzi Matsangura Trading Company. Mune ndikuratidzi zvakaita izvi iratidze kakuno kuti tione kapa ratidza kuno taiona. Saka taura zvinofamba sei? Tichiri padraft rekuti tione kuti zviri kubude maringe nefarmhouse ratiri kudesigna farmhouse kuti ribude up to standard. Saka ndani director weMatsangura Trading Company? Inini ndimi chief executive officer. Zvese zvimari yangu investor nebhaji rangu randakaita zvese imari yani yangu yandinoisa imweni ndichipocherwawo nekubata nevamwe vane shungu zvamakaita mune shungu mudhari. Ndakanzi inini ndikasvika kubhengi ndikaona kune mari ndinongorova padhuze nemunori ndiye ndichida zvemunhu ane shungu yebhizinesi ngatidai saka tidati junction ndosaka ndatone ma-American affiliations. You see, like my artist, I was talking on SE music. Patakazosangana nekuti vanhu vanenge vane shungu yebusiness zvandachitaura namushonga kuti tafadza ngatitsvagire vedu isusu vasikana vanotamba obvunza mari yezvinodiwa kana achida kana 3 liters dzenyati tolaina navo kana achida hembe nyowani tolaina navo tirati pateta madhara
mapepa azotinetsa andona Alright. titangozere mapepa anenge angoripo chete hapana chinonetsa Mapepa anofanira kungouya kana mamadhara. ee Mabhizinesi akura. mabhizinesi akura Saka iri bhizinesi iri kupi? What? Ofisi yacho. Really based on my pocket first, and then even the addresses that are written there. Whereas if you find our addresses at different areas. Alright. Nyati inenge iri kukunakira nai? Saka supa nenyati chichi kunaka mazuva. Nyati yakauya nayo. Akanazo. Nyati yakauya nayo. Difference yacho iri pakuita sei? Difference kusiyana kuri pakuti kakala kenyati kakanaka. Unoona? Kakala kakanaka. Kala yelebo kana kuti yebhodhoro. Kala yechigaba ichi uenda ngori umwe mukaka. Alright. Zvakanyatsa kunaka zvekuti idoro rinogadzira kunonzi kushamwari kustepafoni Ndekupiwo. uye kunenge takusvika kunenge pakira. Saka vatobudisa ningi chibuku business ka? Super. Aiwa zvekuti manje inenge yako ichisipoutawo nzvimbo dzakaita sekuzambia kana kundazi nyati inowanika futi. But super ndiyo yakanyanya. Was Delta kanyi company hombe ka? Ende maproducts ayo mazwana awanda inombotanga inombogadzira inozvinga mayeu chai inogadzira casto laga inogadzira zambezi laga inogadzira madrinks Pilsina. yogadzira pilsina futi Avasiri vanogadzira igu futi. vanogadzira igu futi. Igu hanzi rinorova kana chipisa. Rijaidzi. Rijaidzi. Rijaidzi rinowanikwa paregula. Paregula. Zebra village. Iya. Igu inowanikwa Unoda mari koti igu. Dola. Apa rimise munhu aritambise munhu. Ukangora price kutaurisa. Ukangodoro neti rinouya mukanwa. Yeah. Ndi vanhu vanokakata vachida kufunda kupeura zvekugara vadhakwa. Ungari ngono kuvaona nge dori rinorudzisa. Nekuti rinoda kubharura. Rinoda kubharura. Saka vanhu vakatoinwa igu necasto zvakatosiyana. Asi kana uri mhene zambezi hairi. Kana uri mhene. Zambezi hapo kuna vanhu vanotanda mahesi kakuti anoverenga kuti 500 years today. So ingoverenga manyangobona. Ndingamutsukuri kuti mundaraunda kunozinda 4 unokurisa zambezi. Kopilsina. Pilsina necasolite. Pilsina haimwe yakapenga break rep. Kuita kukotsirira zvako uchinwa zvako zvakabhadhara ka? Ndo yatingati short time yatinayo vanenge zvichiitika zvako vanenge zvichiitika ndonguva yepfumvudza tota nepfumvudza yedu zvinhu zvine tsvina. Pfumvudza yedu zvinhu zvine tsvina uchiita nharo uchiita benzi uchiita nharo uchiita benzi. Pfumvudza haidi tsvina hazvidi nharo. Waone chingwe chaunyarara ndonguva yekupfumvudza yapfuura maita moderate.